Taura masoro mambo wangu. Uyu mukadzi uyu ari pasai. Taingoziva kuonana murodi. Tisingataure tese. Vazondisendera friend request paFacebook. Vanditi ndoda kuita shamwari yako. Ngatoita kuti shamwari yangu kwakanaka zvikanzi uri kuvhundukei. Ngati hapana chandiri kuvhunduka. Zvikanzi pesa apa ndaisingade kuita shamwari yako nokuti ndine musikana wamutamba naye wandisingade kutamba naye. Ndikati aiwa nditambe naye ndinorukwa namai vake haisi shamwari yangu. Tobva tatotanga kuita ushamwari paFacebook. Ndobva ndarwara. Ndatomuudza kuti handisi kunzwa mushe ndine maacids. Zvikanzi kana neniwo ndinawo unoshandisa jinja. Ndikati handiziye zvikanzi ndikaenda kurengi ndichanokuibira. Ndikati apo tiri kutotaura seushamwari. Patanotenga jinja yake bhandiunzira. Patonditi pane nyaya iri kuitika kumba kwangu akunomira musha. Ndiri kunzi ndine chikomba. Asi chikomba ichi handisi kuzoti ndiani. Ndikati zvinowanika vanhu vomuraini kumaraini koko ndakambokugara zvichiwa nemakuhwa. Zvikanzi vari kudza murume wangu kuti ndine chikomba. Ndikati chikomba chachona ndiani anga asingandiudzi. Vazonditi ndiri kuenda kwamambo ndasamoniwa. Akanditi amwene vangu vauya vakanditi ndibve pamba musi wa1. Musi wa1 April. Ndikati aiwo chingonyarara. Ndozvinoita chidzimba ngatingonamatai. Zvikanzi ndasamoniwa ndikuenda kwamambo nemurume wangu. Ndikati kana wakwenda kwamambo usandisiye. Nondifonera ndokuperekedza. Kwamambo hana kundifonera. Bhayi ndobvazondisendera message achinditi kwamambo ndazopa murume wangu kukuru. Ndikati mawirirana mune zvakanaka here ko mwana kuchikoro muita sei. Zvikanzi mwana tinenge tichionesana mangwana ndikudzokera kwamama. Saka nekunzwawo nevanhu vehoseri munhu wakaendesera kwamambo murume wangu. Ndopa ndakati murume wangu kuita sei. Sinei ndikanzi chitsvaga murume wake anokuudza zvese. Sinei ndakaenda kubasa kumurume wake. Ende murume wake zveshuwa kanonditsanangurira. Mimi mukadzi wangu murume wenyu mimi ndakanzwa kubva kudhara kuti akudana nemukadzi wangu. Ndikati inini pane musi vakamboondiwa sisi vangu vakamira kukuona. But inini murume wangu wanoita zvemafoni. Vanga vari 3, iye uyu neshamwari yemurume wangu nemurume wangu. Sisi wangu anoti zvakaitika ipapo handina kuzvinzwisisa. Vanhu vakanovhunduka. Vandatoti ko avo ndiani ava. Zvikanzi ari kuda muriwo. Ndakabuda muriwo unotengesa muriwo. Zvikanzi munhu wanga ndinaye ndiye anotengesa nyama. Zvapera. Ndobva ndaendera murume wake bva anonditsanangurira nyaya yemurume wangu. Ndikati ndimufone. Infact ndakatomisa pastatus. Sikapesa pandaisa pastatus. Vanhu vaifunga kuti ndiri kuziva nyaya. Nditi iwe uri kuisa uyu ndiani. Ndichitoti best. Kuisa munhu ndiani. Saka vanhu vasinganyatsondiudze nyaya yacho iri kuitika. Ufiti zvatozara kumaraini kwese kwavaigara. Inini kwataigara ndinda singatozvizivi. Saka murume wake iye pandakabva kubasa kwake achinonditsanangurira. Akatonditi inini murume wenyu ndagara ndiri kumutsvaga. Zvisinei vakabva vauya kumba kwedu manheru vachitsvaga murume wangu. Vaonana kubva vada kuita hondo zvazvangofanana zvikadaro. Ndatotsvage ndifonere wangu best kuti iwe nyaya ndiri kunzwa kunokwe kuti iwewe murume wangu ndiwo wakaendera kwamambo. But inini pawakaenda kwamambo ndakakubvunza kuti waenderei kwamambo. Waingondiudza kuti vanhu vemaraini vari kuudza murume wangu kuti ndiri kuita chiuri. But anga asinganditsanangurire kuti ndaitomuti munhu wacho wauri kunzwa uri kuhura naye ndiani. Aingoti havasi kutaura. Ndatomufonera manheru ndikati madha imi nditsanangurire nyaya ndiri kunzwa kuno. Ndatanga kunzwa nemakuhwa. But apa murume wenyu auya kuno pachiita hondo. Mimi makaendesera kwamambo murume wangu. Mira ndikuudze. Vanhu ndozvavaifamba chita. Ndikati kubva rini ndichikubvunze kuti nyaya yawaendeserwa kwamambo ndeyei usingandiudze. Dai wanga usingadana nemurume wangu. Waitaura kuti madha vanhu zvavari kutaura so plus iye connection nemurume wangu ndiyo yakandishiya kuti inopinda papi kozi ndakatotanga kutaurawo naye paFacebook. Iye ndiye akatonditanga futi paFacebook. Apa kwanga kuri kuda kundipinda kuti ndiri kuzvizive. Ndizvo akazviona kuti handisi kuzviziva. Ndakatozitanga kuzviziva vaiswa kuno kwamambo. After that handizivi kuti akaudza amai vake ava kuti chii. Bva vauya kumba vane mota. Sikana nditori nechepagedhi bva vamisa mota. Zvikanzi mai Kaleni. Ndikati ndino. Zvikanzi yapano bva vasvika bva vandibata kona. Bva vatanga kundirova. Ndikati muri kundirova here zvikanzi uri kufamba uchiudza vanhu kuti mwana wangu ari kudanana nemurume wako. Mwana wangu ari kudanana nemurume wangu. Ndikati mwana wenyu dai ndaida kumutsvaga dai ndakamutsvaga pandakanzwa nyedzi. But mubvunzei ndakamufonera vana kuda kuzvinzwisisa. Vanotondirova vandakuvara roko. Saka ivo vanga vane mota. Bva vanonditangira kunosvika kupolisi. Ndichisvika vachinoti nini ndavarova vanzi ndasangana navo murodi ndikanobhuroka mota yavo. Ndikati mota yavo handitomboizive. Ndichisvika kupolisi ndichibva ndanzi mumaseu. Ndibva ndati muri kundisunga zvenyu but vandirova iye namai vake. Mai vake tobva tavashaya papolisi nguva idzodzo. Bva azosungwa iye neni tobva tanzi mafaindi. After that zvakaitika musi wa18 April. Nemurume wangu havana kusiyana.
ndobva ndazoona mameseji mufoni memurume wangu ake uyo achiti asi unodzima foni manheru iri. Ndobva senda imwe meseji yekuti ndauya ndichikutsvaga iwewo kwatinoonana, wakundifonera wakundiudza kuti waenda kuHarare boy iri. Pandati mameseji ando ndati nemurume wangu yo mairamba amanyashauya pano makandiri ndakarohwa inini vachiramba kuti nini mwana wavo adanane nemurume wangu. Iko zvinoda neumbowo hwakakwana. Ndakwenda kwamambo kuti mai vake vazive kuti zveshuwa mwana wavo aidanana nemurume wangu. Kana ainyepera mai vake kuti nandisingadanana nemurume wangu aya vachiuya kuzondirova vachiti ndiri kumuthreateni, mameseji ndanawo. Ndokuuya kwandakaita kunoku. Ndauya kunoku kwamambo ndakati inini ndege ndizivise musikana wekuti wairamba asi mameseji ndanawo. Mameseji zveshono ndamufonera ubva abvuma mameseji. Ubva azotanga kutaura kudanana kwavo ndine maaudio andinawo aya. Saka inini ndauya muno mambo wangu kuti ndizivisa mai vake kuti pavakauya kuzondirova vachivhikira mwana wavo chaive chiri chokwadi. Ndo maaudio nemameseji andauya kuti mai vazvizive kuti mwana wavo aihura nemwana aidanana nemurume wangu. Ivo vakauya vakandirova vachiti ndiri kumunyepera mwana wavo kuti afambidzana nemurume wangu. Saka ndauya neumbowo. Saka vakapanana gupuro pano. Vakapanana pano. Ninyai nemurume vaikonana panyaya yekuti murume uyu anga achirahura nemumwe murume. Hatoona kuti ndiye murume wamai ari kuklema manje kuti asi hatona. Asi vainzi vane chikomba. Asi dare rakaona vasina chapupu chekuti vanga vaine chikomba. ichi kachapupu Chihure chavanga vachiita. ichi chapupu chibuda Chazobuda nhasi ichi. Ndokubva amai ava ndivo vakatovolontiya kupa murume wavo kuti achada murume. But nyaya yacho ndii Nyaya yacho vari kunyengwa nechikomba. chakazikazikama chakuzikama maidanana nemurume wavo. Pamusoro mama. Murume wavo ndabvunzira ndadanana naye. Zvavari kutaura mai ava. Zveshuwa ndakataura navo paFacebook, ndaitotaura navo paFacebook. Aiyo yemurume wavo. Tutare yemurume. Vati vane maaudio ane message. Maaudio anawo ngawo maplay maaudio acho munzwa ndataura chiri maaudio acho. Tulea. Radio zvauya nhasi pano. Ambo yamanzwa here kuti mwana wenyu akanga achidana nemurume wavo. Asi makanorova. Pamusoro mama. Aiwa mira tautire. Ndutaura namai. Ini zora chero ndaitobva kumwana wangu musikana anga achirwara. Makanoarova here. Andinambobvira ndamurova. Asi makaenda. Andinambobvira ndaendako. Ndandiri mumota. Ndiri mumota saka moto taiti tirione pafoni. Saka uyu ndoba akanditi mama mukadzi wewe kundikanda pasocial media. Uyo. Kwamba ndatakuka imuite sei mutaurirani sezvo iwe wanga wamhangara kumapurisa. Yange ine 3 days nyaya yamhangara. Kuti ari kundikanda pasocial media. Ndikati anomuziva kuti zvinosungisa. Ndakaburuka uyu ndiye akaburuka mota. Akati kwewe uri pasocial media andambobvira wakakuitisa kwangu wakadiki unvazo vakasirira kudhakwa mandiona zvakazokudhakira kabhuru zvekumashore zvavo zvazvizokuza pakati anaifonapa ipapapa akazonduza zviinda inoparara Yakati kandimakati. Aiwa ndizvo. Murume wangu ndiyakamuudza kuti ndaenda kuHarare. Saka zvada kuti mai vake vazive kuti vanhu vaidanana vaikomuketa. Mameseji ake Ndinawo maaudio andinawo andaitaura namai. Mameseji pamusoro pemavidhiyo iyawa andinawo mama. Ima muna mudana nemurume wacho. Andina mameseji ake. Ko namba dzake hamuna. Andina namba dzake. Semurume wacho. Andina namba dzake. Pamusoro mambo wangu. Murume ava
Handizivi kuti ndiye here aindifondera kana kuti asi akandifondera akati ndokumbura kusangana newe mutauro. Ndikati kwakanaka here, ndakatomubvunza ndikati kwakanaka here zvikanzi pane zvari kuda kutaura. Then kumashure uko angambondifondera achiti makauya pampedu muchida kurova mukadzi wangu, murume wenyu abva aenda notsvagwa nemukadzi wangu. Saka mukadzi wangu nemurume wenyu vari kuita basa rekukomuniketa pafoni. Hanzi abva atoti kune murume wangu, aiwa murume wangu, enda unorova murume wangu ndiripo pamba. Murume wangu ndipo paakasvika pamba peapa achida kurova murume wachona. Murume wachona ndipo hamena hanzi vakabva aitana sei. Saka usiku iwo wakabva andifonera. Iwewe hure wewe waiti iwewe kangwara watanga undishauta. Andishauta kudaro mangwana makuseni ndipo paakatanga undisa pastatus ndinawo mascreenshot andaitora. But muzvayo zvaita sei? Toda kutsvaka kuti imimi lingi yenyu nemurume wawo manhamba mudzakabvepi? Handina namba dzake murume ava. Handitozive kuti ndiye here aindifonera. Ndeuya aisendera murume wangu message. Murume wangu ndofunga kuti amufonera kuti ndaenda kwa uyo pasenda message. Apa handizive kuti ndiye here murume wachona kana kuti mukadzi uyai pamunhu kuti ataure neni, because munhu wechirume aitotaura zveshoba. Ndisingazive kuti ndiye here murume wachona kana kuti haasiri. Wangu kuti nditoya kwamambo ndakatoya nemameseji iwayaya nekuda kwekuti ndakaona mameseji mufoni memurume wangu, saka ndakazoita pawo rekuti umbowe because panyaya idzi padzikaitika ndakambouya papavharwa panapa. Asi ndakazonzi sezvo ndisina umbowo nyaya yangu inozoshiya basa. Handinambopinda ndikamufonera ndamuti zvisine murume wangu foni iyi yakaita zvekudzima kufa. Patonditi kafoni kangu kafa enda unondigadzirisira. Ndichinogadzirisa kafoni aka ndikanosangana nemeseji. Meseji inhamba idzi ndodziziva. Ndikunoona nhamba ndedzanyasha. Ndokuya kwandakazoita kuno. Saka vakatoputsawo imba yangu. Ndoda kumurume wenyu. Imba yakatoputsika. Makatopa murume guburu. Ndikukumbira kutaura panhau yamai vangu apo. Ndofunga musi wako vaya vachindiona ini ndichirwara. Vakazouya vachitorwa nemota kuti vaende kumba. Ende musi wacho panga paita mameseji uyu ndini ndakatomuperekedza polisi achitukwa namai ava paFacebook achinzi uri handizivi mameseji ese paFacebook anotaura naye aripo mambo vachindiapproacha kusvika patikapedzisira kutaura picha ivepo anayo yavakavisa pastatus achinzi anziwo kwamama yani anzi amai yani seneme murume wakewo. Saka munin'ina wangu ndakatoti iwewo kuti umubvunze kana kuti unoitsana naye azviti handei kupolisi. Ndobva taenda kupolisi. Taenda kupolisi, mapurisa akatirega itimufonere. Foni yake mukadzi yairamba. Ndobva vatoti hazvinetsi i-deformation of character because vari kutuka pasocial media. Chienda kukoti. Ndobva taenda kukoti. Ndobva zvanzi deformation inoda lawyer. Saka tiri pakati pekugadzira nawe kuti tiende akatombouya panapa. Mushure mangu abva kwamambo akati ndadzokazve nyaya yeye yakapera iyi ndakutukwa pasocial media nemumwe mukadzi akukomuniketa aive murume wangu ashaya umbowo. Saka ni mambo ndobva vamuti iwewo unofanira kuenda $10 zoona opiwa samu unoendesa kupolisi kuti murume we akashaya umbowo nenhau yako yaikupomera. Saka chakuitika apa mambo ndechekuti mukadzi ava mai ava aive murume waushu ndo vanga vakuita sei vakukomuniketa sezvo pakutanga vanga vakashaya umbowo. Saka munin'ina wangu ndakatomuti iwewe chiregedza kuita sei kuvabvunza kana kuita sei toenda tonoita zvekukoti. Saka tadaro mai vangu inini vakatozoudzwa nauyu kuti mama honai munhu weye anga achindituka pasocial media achindiisa pastatus ndiwo uyu mukadzi wacho. Saka mama pavakaburukawo vachirega ndiite sei ndimubvunze kuti ko mwanangu zvakafambawo sei kuti usvike pakuisa mumwe wako pasocial media. Since mama akanga avaudza kuti inini nemukadzi taimbogara musame line taitotaura tese sevanhu taigarisana muline 1. Ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Saka mushure mekudaro vakabva vatadza kunzwanana vakasvika uyu mukadzi uyu akagara petango ndiye akabva atangawo kuzotuka mai vangu kusvika mama uyu azoduzawo tempa ndobva vaenda kupolisi vakatonobhadhariswa mafaini vari 2 kana vamajamba vakataura mama vando vavaita zii pamusoro yemambo wangu mama vaidarika nemota pamusoro yemambo wangu ndazokata tisinotaura
Zviro hazvichadi kuzviita. Ndachifunga zvimwe zvakawanda. Naimi mameseji imi mari mufoni yemurume wavo vari kutsvakei yenyu imi? Ndakafonera pamusoro mambo wangu. Ndakafonerwa inini. Ndikanzi ndokumbira kusangana newe mutauni ndoda kukuona. Ndikati ndiani? Zvikanzi ndini ningi. Vandatoti haora kuti makafonerwa rini? Ayo asi mameseji ndakaita zvokufonera. Iyi meseji ndakatozosiyana ndichiti ndafambira mahara wandifambisira mahara wazoti ndini ani hapana munhu anonzi akati ndini muzondo. Munoti kwakanaka here. Maimuziva here? Yanga itika kanyaya yacho nenge. Maimuziva here? Ndaimuziva neturu kuti takatomboya kwamambo tichivuvira nyaya yake iyi. Kuno kumunyaya yake yange yaita sei kuno? Ndiyo yanga yaudzwa murume wangu kuti inini ndiri kudanana naye. Ndozvangu zvaudzwa murume wangu. Saka muri Samsaje unge barufona munhu wa. makafonerwa nemunhu wamusingazivi. Because mati handizi kuti ndiye here kana kuti mumwe munhu achishandironera. Namba dzangu ndatoshaye kuti akadziwana kupi nini. Kwaidzishaya sei muchizivana? Mukadzi uyu handi uyu mukadzi wanga nenhamba dzangu foni manje. Mati mameseji yake imwe yakati kuti imwe yakanzi asi munorarama akadzima foni. Imwe yakazonzwa yekurara akadzima foni yakanga iri yechimi mamushaya muno kutaura. Ndo madays akaenda uyu kunotsvaga Shepherd. Ndo madays akaenda Day 2 May. Ava vakaenda kukoti kwavo muna April. Shepherd ndakamutsvaga day after koti ravo ndanzwa kuti nyaya yavaendera ndiye murume wangu. Mboona ndakuda kumurume wake. Inyaya ndiye musi wa 2 May. Madezi ari kusiyana nemwedzi wese. Nekure nemwedzi wese. Pamusoro imambo ndopandikafonerwa pachiona. Pandikazoti ukurara ukadzima foni akandifonera akati ndoda kutaura nemukadzi wangu kumba hakuchagariki. Ndoda kuti ndifone mutauro nemukadzi wangu kumba hakuchagariki. Ndabva ndatoti ahorai. Aifanira kufona ari paproblem ndiani mimi na iye. Iye ndiye akandifonera ini. Ndati inini ane kumba kwanga kusagariki ndiani? Umurume wa Ndiani aifanira kufona iye nemi kumanheri wayo kuti mutaure nemukadzi wake? ini Ndati aifanira kufona ndiani ipapo? Indangoti rega ndifone nekuti ava mai ndada kutaura navo. Imi mamuri muproblem yechi. Aiyo hanzi amai avaiti kune murume uyu avazondironzi Iye ndaifanira kufona. Iye murume iye ndaifanira kufonera kuti ndapa mukadzi wangu chitaura. Boss ndiye ari paproblem. Kwete ini kuti ini ndada kuclear zita rangu kune mukadzi wake. Kumake gefonera mukadzi wake. Kamura ini namba dzemukadzi uyu ndanisina ndakatozibloka pafoni tropa kuti aindifonera everyday. Aiwa mamusina sei pafacebook ukabloka chunhu ndosina here. Wangobloka chiri pachiri. Hakuna namba. mukabloka munenge muine ati Facebook ayo ndakazibloka ndandadzidelita. Imi maida kuzvikiliya kumunhu asiri yese. Mukadzi uyu hanzi aiudza murume wake. Ndati nzaya mai. Imi maida kukiliya sei kuna amai ava. Komaida kuti clear kumurume wacho sei. Ayo ndasikira kukiliya murume uyu ndiyada kumufonera ndiyada kufona kuti nditaure nemukadzi uyu. Zvafana ndizvo andiri kuti ndine mamwe maaudio andinawo mufoni mangu. Ko chii chinoita kuti imimi mukamuda kutaura nemukadzi uyu mutaure tiri murume iye? Namba dzemurume wangu dzachona akadziwana kupiwa vasingazivani. Iye ndiye akatanga kundifonera. Zvinotoda murume wachona ari apa otaura ega kuti inini nhamba ndakadziwana uku. Zvekusvika pauda kufona panhamba dzake kuti mutaure nemukadzi wake. Iye ndiye akatanga kundifonera kainini. Tapti akufonerai. Kundifonera kai. Ndobva mazoti munoda kuzomufonera imimi kuti mutaure nemukadzi wake pafoni yake. Akati ndokumbira uzotaura nemukadzi wangu uzofona ndikati alright edha ndofona kana kuti. Opa aikumbira kuti mutaure nemukadzi wangu akaregere kupa nhamba dzemu. Mari kuti ndipe nhamba dzemukadzi wako ndimufonere nditaure naye. Mukadzi wacho ndandikabloka udhara nokuti aindishauda. Aindishauda. Aiwa munodza kuti chii? Imimi makatouraya imba yenyu kudhara nenyaya yechifambi. Mukatouraya imba. Ndishe wangu zvakutotaura kuti ndainetsana nemurume wangu. Zvekutoti dai munhu ndinotombobvira aive muridzi wenyu akatongwara aitomutsiridza nyaya yake. Zvakati zvitori wise. Zvichinei vati ndawira kuti ndaida kuti mai vadzikana kuti nyaya mai ndiriwira chokwadi mwana wenyu ndiye aiuti. Pamusoro nemwangu taura chokwadi patiri pamwana nhambokira ndamurova ndakatoburuka mota vakunetsana uyu ndiye akatanga. Asi mimi kandi makatuma mwana wenyu kuti ndaonotaura nouyu.
aiwa uyu akangotituma ndimadaro mati ndakati ati mai munhu wewe aindidai mukati buruka munotaura ndoupamaitogadzira problem pamusoro mama kuburuka mama kuti vazonditi burukaka ndakaburuka through pakuti mukadzi ndaimbotaura naye ndokuburuka kwakati mama chiende unotaura naye saka inini kuburuka kwandikaita mama akatozongoburuka achiti aiwa taurira nezvakanaka ndakatosvika ndikati pamusoro mwanangu ndiname vanyasha taurai mune zvakanaka uyana pakuburuka kwandikati wakazoburuka achiti taurira nezvakanaka uyu ndopaakatanga kushaudha amai vangu akatoshaudha zvinyadzi saka ndopandikabva inini ndopandikabva ndatoluza utemba ndokuruwana kwatikaita chero tikaenda kupolisi tikabvunza kuti vanhu vangu vakasungwa avo takasvika aiwa takatosvika tese mukamba uyo achiti ndarohwa namai nemwana ndabva ndatotuma polisi inini tarovana avanongobvira tambota hamuna kumurova but ndima akonzera kuti vana varwe aiyo ndivo vakati buruka uinde apo ndivo ndimi makati uyo akati mama munhu uyo anondiposta panhingi vakati ndaunotaurira nani iye aitanzi ishamwari yangu tinowirirana but ndikuti ndimi matimega aiwangoti mukadzi anondituka ndo vaimati kudini inobva ndati furukai muite seitaurirana ndobati kuti ndimi makakonzera chii ndinambozviziva kuti ndii ndakatokonzeresa saka ndakasvika ipapo ndibva ndakati wakadi hako mwanangu ndina amai vanyacha vangu vakutonetsana because nyaya yemurume haisi izi mai munoziziva kuti muti munhu ari kuti uri kunitorera murume moti ndai munotaurirana vega vega hapana chobuda mambo wangu inini mama akazosara oburuka mumota amai ake vanga vatoburuka kudhara vanhu vakutobata unasina tozoti aripo kozi vakati ndimi maikale ndaitobvisa hembe pawaya ndakanomira pageti ndikanzi ndimi maikale undiangakudzai ndakati ndini zvikanzi yapano ndobva ndatobuda geti kwendaivazivira zvikanzi nyasha unomuzivere zvikanzi nyasha unomuzive here ndakati nyasha zvikanzi nyasha tomu ndikati ndomuziva zvikanzi ndina mai vake bavandibata kola yotabasa nyasha tomu utabasa tabasa rekuisa mwana wangu kuita rekuisa mwana wangu pasocial media kunyepera mwana wangu utadana nemurume ndopakazobuda hanzvadzi yake chinondibata tazvinzwa inyaya dzinowanika dzakadini so imamati kudini mauya nevanhu kudare muchinyunyuta yekusungwa yekuruvana makatobhadhariswa nditi ndozotukureva tikutoraro tine yakatotongwa kana yakadini marovana mabhadhariswa mufaini zvaitoratidza kuti nyaya yadizva yapfuura saka yatinayo nhasi ndeyekuti kudii yatinayo ndeyekuti amai vanyasha vanzwisisa here kuti pavakauya vachindirova mwana wavo changa chiri chokwadi chekuti anodanana nemurume wangu ngavasadudzirwe nemwana zvekuita vachienda kunorova vanhu mai maona here kuti mwana paaikombrena ndandine dambudziko naye ere murume wangu pamusoro wemambo wangu ingene hangu pekurova aiwa pekurova ndipo pandinoti andichenese aiwamaimisa mota muchitaurira naye aiwakuti mazvinzwere kuti pamaimisa mota ipapo aiwakurova ngaandise zvangu pakurova anamurova aiwa ndazvinzwa mambo wangu zvaari kutaura ndazvinzwa pana chandanchizivawo saka ndakushedzere ndaiona kuti ndakauya nemameseji kumba kwenyu hapana ako akusingani maizonyatsondibhurira futi aiwa taura chokwadi chakanaka kunyadzisa satani akamakandinova zvisingaite mwana wangu andei tenda kubodaro vanotonyipa mama vakandirova kana vanhu vemuraivaivuyavakurira pandakasvika kupolisi mwana paakasvika kutaura kuti ndasangana nemukadzi noti kupolisi vanga vachiziva nyaya yacho kuti uyu anga akanda uyu pasi asi vanhu vese vanoiziva aiwa takasangana mupurisa anogara pakamba mutoni mapurisa enyu aiwa pandikaenda kupolisi ndichienda nowaradzi kuti one ari kundikanda pasocial media nemameseji ari kundituka kufacebook ndikabva ndatopinda murumu mamutoni mapurisa akawanda vavatanga kutondibvunza mapurisa ayaya
Ndakatukwa here pastatus pacho. Pakanzi chii? Pakanzi chii? Ndopanga ndazviziva kuti shamwari yangu yokudanana nani murume wangu ndikati chipepi chadzedzi weukamuyu mai muzondo ende futi zvinhu zvacho so hande imwe tuda yakatuka tuda yakatuka yacho. muda ndenge babika zvino isi tiri mulafu kuno nadzedzi bhururu iwe gara kwava maikoko nekuti uri dofo vanokuonera ikoko zvamuchaurayisa murume wangu nekuda kwechihure naiwe uri dofo chairo murume uya apa pandikazomuti wakuurayisa murume wangu nekuti murume wake ndoba akachitsanangura nyaya iyi ndoba ndikati ko zvawakundiurayisira murume nekuda kwekuhura kwako vandazomusendera imwe kuti uri dofo inini ndiriko kuno kune murume wangu iwe ndiwaputsa yako wasiya imba yako ine murume wangu kuno kuchikwirira ndo mameseji acho aripo mameseji ese nditoroonawo yaya anotosungisa here pamusoro imama mukadzi uyu murume wangu haana kungoenda kumba kwemukadzi uyu akaenda kutsvaga murume wangu vawapanana namba pafoni kuti uya urove murume wangu ataura kuti pakauya kuno mune murume wako kudari iwe haana kuziva akanga haana kuziva kuti aitomangara murume weuyu aizviziva akatondiudza pafoni zvikanzi ndakabvira kudhara ndichizviziva kuti ndo zviri kuitika but ndaishayiwa kuti ndokutanga sei akatondiudza pafoni ndagara kudhara kuti hanzi ndainzwa nevanhu kuti iwe ukuda nemurume wangu ndo zvaakandiudza saka zvakaipachi kana uchitoti uyatoziva nyaya yako iyoyo saka iwe uvirambei kana uchitoti une ufuti yaitozikama aiziva nyaya yeyo kuti kudana nemunhu waitauziva ndizvaiti ainzwa nevanhu isati change madofu ndobva watoramba murume nekuda kwomurume womunhu saka uyu ndobva aikuudza kuti aiwa isu tiri kumbana dzedzi inini handina kuramba murume wangu nekuda kwekuti hanzi zvonanzi ndakaputsa nekuda kwemurume pane zvakawanda zvataitonetsana nekuda kwemurume watiudza iwe kuti wainzi kukuita zvisvikoma nehama karambana aiyo dzakatowanda watitaurira dzakatowanda ndipo pandikabva ndati aiwa rega ndimupe gupura nokuti ndasingagare zvakanaka pamusoro mambo nyaya yavakaunzirana kudana nemurume ndeyekuti amai avo vanga vachidana nemunhu ainzi musondo mazviori zvamuri kuramba sondo wachona ndiye murume weha saka vanga mafriends havana kuziva kuti bhururu wangu nyaya yakuindiswa kudaro ndeyechi ndiye murume wangu ndopa vakazoenda kumurume wevava ndobva ava anotsemura zvitsi mani ndobva vati hayo kana une simba uchida uya urove munhu kuti zvinyatsocheka anoona makabhaisa sisi wangu mabhaisa but zvinowanika muchauwana but mune vana vangari nemurume uyu kune vafana vamazuva ano zvavari kutaura kwanzi maM1 handizviti zvorezvo kwai maM1 kuti azodzokera mumbaka kwanzi mangange dai zvinonetsa kwanzi kana uri muM1 kuti uzopinda mumba futi kwai zvonetsa handizoti vane vachirivei vafana hanzi kuzopinda mune imwe imba ma1 kwanzi mangange kwanzi unovatota zveraki vamwana vati mareturn soldier dzimba dzidi kuputswa nemutoo wesisi wangu mangwana siyanai mukawana mapawana pamune mawana chengetedza imba dzimba dzinoda kuchengeta so saka matopedzerana namai maregerera iri maregererana iri namai because mai semubereki guru rinogwadza mamuchida kuti vangoziva chete kuti mwana uyu ndiye akanga achidana nemurume wenyu chikutovhunzai
because vakauya vakandorova chokwadi inini ndinacho vachirambira mwana wavo. Mwana saka ndauya neumbowo kuti pavakauya kumba vakandirova chaive chokwadi. Ivo vaifanira kunge vakateerera kozi ndakatovati mama teererai inzwai nyaya ava. Ivo ndivo vatobata nyaya. Ndikatibatsirani. Imi umbowo hwamauya nawo ndokuti vanodanana nemunhu. Asi wokuzorova manje. Kuti makarwana mai ava kudari kuno kwatina. Inyaya muri kutotaurirana munhu iye zvino. Saka mukaita sekunge mauya neumbowo kwatiri hwekuti uri kuratidza kuti makarohwa. Umbowo hwamauya nawo uri kuratidza kuti vadane muri monye ndisatozviona kuti vanodanana. Ngatiti mazvona mai. Then mama. Titambire bridge. Mama. Saka imimi umbowo hwamativigira umbowo uri kuratidza kuti vakudanana nemurume wenyu chete. Ndo hwamauya nawo. Wekuti neavava makarovana neava vavo. Chatingatokundira ndechekuti pamakaenda kumapurisa marwa ava vakapinda were munyaya yacho kumapurisa. Kana tichipindura mubvunzo toda kupindura toda kubatsawo nyaya dzidzi. Pamakaenda kumapurisa nenyaya yekuti vanhu varwa imimi makanga ava vakapinda nemunyaya yacho. Munyaya vaive vakazotsvagwa vakashayiwa. Kuti ndakauya ndichiti ndarohwa inini namai nemwana. Ndati vakapinda here munyaya yacho. Saka kuriwa kuti kumapurisa eka. Uchinzi kumapurisa vakapinda kumapurisa ndimi muri vaviri. Ndimakabhadhira mafaini. Ava vana kubhadhira faini. Asi dai vanga vakaenda kumapurisa vakabhadhira faini pane pepa readmission of guilt. Pane umbowo hwekuti vakakurovai. Andimazvona. So which means kunokwamai kwatiri kuno kumbowo hwekuti makarohwa nava hapana wamuinawo izvezvi. Unless dai mamuine umwe munhu aivepo achiona muchirohwa. Pamwe ndiwadewa tichitoteerera tinzwe kuti ari kuti makarohwa. Iyi message yamauya nayo umbowo hwenyu navava. Hwava vadai maida ngoshandisa zvinhu zvechirungu zvisina kuunza vanhu. Madai makangomangarira ava maiva kuno kune admission of guilt vakabhadhira fine vakandorova. Zvozvinotoka kudenga vakakudi vanga vakurovai. Amendo mapanzwisisa. Mbamombe. Nyaya iyi makamboiona pana ndeinyaya iyi. Pane murume akauya nemukadzi wakaiti mukadzi wangu anodanana nemunhu anonzi Muzondo. Nemukadzi vachinetsana akapfa gupu. Chaive chokwadi mukadzi mai avo ndo mai Muzondo vaya. Saka vakazoziva yanga iri shamwari yavo vatsvagana paFacebook. Vakazoziva kuti uyu paakati ndasamwani wati kunda kwamambo. Munhu waaiunzirwa kuno murume wavo. Vakazozviziva zvatopfuura. Saka ndopa vakazoenda kumurume uyu kunobvunza ndobva vakupiwa dhata rese kuti mukadzi wangu so. Saka ndobva vati kumurume uya uroyo wangu murume kumba kuti ninyayo kuti zvinhu zvinyatsodi fambe. Muno makashaya umbowo kuti anodana naMuzondo. Vati wavapo wakazara akati wokutamba. Wadira. Anamire. Amai avo vakaisa Samoni kuti yaida nemurume wangu. Kune vavo. Haini ava ndio ingatoshanda. Ndio inoshanda iyo. Ya. Kwete avapereka umbowo hwekuti vakavarova kuno kudai. Asi yekuti zvisinei munogona kungoyanana motongoregererana. Zvinoitika futi izvo. Mungogona kuyanana murume wenyu ngaachisiyawo. Imimi maakusiyana nemurume wavo ndizvo. Halo. Ndati hamuchafonerani nemurume wavo here. Iye ndiye anotonifonera. But kuti chiramba aika. Koti kayozvibata because havachatsvaga vakazviwana. Hapana chavachawana. Iwe une murume wako. Ndevanga vachidzi vari kuti vasina murume. Vari kuchiva murume womwe aisiya wavo. Wavo ndiye kutovapa bhuku. Vakatopuwa bhuku rokuramba. Aiwa ndivo vakatopa. Ndopanga kushaka miswiro. Ndivo vakatobvisa mari avo vachipa murume. Murume wacho. Kuti vatorwe nevevavo. Vaitatorwa nevevavo. Saka vava uya hachatoputsa imba yavo vakumutsvaga mutauni abva ati ndaenda kuHarare. Achabati. Saka ndopavanotenga kana vameseji ndopavakabata. Mwari yangu isusu vanhurume tinofarira munhu ari pamurume wake.
expense utenga mafuta neachadi. Once wabva pamurume wako hakuna murume achakuda. This is what I want to tell you. You should learn in life. Varume vanonakirwa once wabva ipapo maresponsibility desati adi maresponsibility ose ndakutonzvenga nzvenga asi imba yako yatodii yatofa. Saka matikudi itete wangu ndimaka mai vamamuda kupinza munyaya havakwani munyaya nyaya inongori muri tuma napavanokwana mubereki wakamufana nevamwe angatume mwana kuti ndanoti chakaicho chikwanisiro ichocho pana changa ndichiti chikwanisiro chekuti vakauyawo nemwana kuzosapota kurova aiwa mazoti mukuda kuripwa kuuya nemwana haisi mhosva asi paukakurova ndobva muda kuripwa andizve kana vakauya nemwana mukagwa neuikoyo which means makagwa neusho ndiyakapara mhosva kwamuri aigura murume wenyu indikaperekedza munhu pana pauya mukagwa kana maposa ndozvo ndiye mhosva iyi saka iye wacho naakwanise kundiripo wachindiroweni mukamumhangarira munhu wamamhangarira majasiri hanzi izvemi kana maona kuti zvavo zvirikurwadza chiuya mumhangarire akakurovisai ndiye wandakamhangarira ndiye muda kuripwa namai vake saka mai vabuda munyaya saka mai sezvo manditi ndisina umbowo wokurovana kwamai aiwa kwete sezvita kuti imi munawo here aiwa ndini very good saka tina kudero asi hakuna saka udabata kwachiine uyu ndoda mbudzi tokutora murume nditorera murume nokuya uzondirovera murume wangu aiwa musachema zve mahamsi makatorerwa murume itombuzi tuzo ndozatava kutotaura nekuda kunun'una kwamurume because makuta unge makuda kutikondrola hatikondrola nemi pana makuta unge makuda kutikondrola hatidi zvinhu zvakadero tirikuti ava vakatadzirana vari kutaurirana uyo ari kuti inini kuti ndichene mwoyo wangu ndikuda zvakati imoti ii muchigunun'una ndimi mavanokonzerano ndambokuudzai kudhara andimapona saka uyu anofanira kutobhadhariswa murege yabhadhariswa mwana wenyu anotsvaga mari yacho nonabvaona muzondo futi wezi anongoona muzondo kuti chamwariona gemu chedu chandidzokera andimapona saka mbudzi mbiri kana kuti $70 masimuzasisawo modziwana rini tida kutongopedza nyaya after 2 months notansanda tumanza dzita hatisei pa1 hatisei pa1 mwedzi munomuona hamungashayi pamakaramba murume maizazvai aiwa andesiri nawe muzondo but ndaisatobatwawo zvakanaka kumba kwachiona saka ndozvandikasira asi muzondo aivepo mukasabata zvakanaka chirega kupindanira varume vevamwe kana makono kubatwa zvakanaka nemuri muntsvekai umwe asina anokubatai zvakanaka because mune makuda kuti munhu iyeye arege kubata kwake kuti zvakanaka nekuda kwenyu tapedza amai havana chavakaita mai ine urongo remhosva amamupomerwa isipo kana mazuva handina shuwa kuti mubereki anorwadziwa nezvine zvitika pamwana sekurwadziwa unongoita wachirei imi michisiyayo kutaura nouyu kana kumutuka kana kumushoropoza Pasai na simu gani? Pinda hiyo rudi.